Vanhu vawachisaiwo namwe dzinomusha dzawanda. Pamusorevana baba pamusorevana amai nguva inoyapa nanguva yekuti tidaroende zvepamutemo netsika dzedu dzechivanhu tichingamidza changamiro vakaita kwavaita. Saka tichakumbira vana baba timusereka vedu mashure mangu anenzezvaizviripo tiisire vana baba. Munhu nachitongwa pandakita nharo dzino basa refu. Tingoremekedzai utungamiri watakapiwa. Mese munhu toda kutotonga ini, but kuno vanhu vakasikwa naMwari vachinzi vachakutungamirira. Kuno vamwe vanotungamirirwa chete kusvika Jesu achiuya. Vasina kukodzera kuva vatungamiriri, vanofanira kutungamirirwa chete. Kana kumahungo makambotamba muchiti ndiri baba, miya my father, ndichaita driver ondege, ndichaita ini, kana manje imbwa paari munhu upi. Muzvinzwisisa. Saka tongwaita zvakanaka, regai tinzwe kuti munyaya dzenzi amuda kutaurira. Ahora tinzwe izvo. Ini ndinofunga nemurume kuti ane 10 years chivirana. Asi chakadinisa ndechekuti pamashure apo ndikangonzwa inyaya kuti ari kuda nemadzimai ako ndamboti pamwe nyepo dzazvitsvaga ndatadza kuzviwana. Ndazozvinzwa futi ndobva ndazvitsvaga ndobva ndanzwa kuti adzimai vake ndovati aiwa asi uneza baba waisa foni pachaji ndaitora foni ndobva ndaopena maaudio ndonzwa wachitaura. Ndobva ndatuma mwana vandavashedza ndobva vati shuwa ndikazviita maaudio ndinayo ndainzwa vachitaurirana vachiti moyo varipo here kubvunza inini. Pochipiri ndobva azoti ndiri pamachemedze ndiri kwamagweregwere ndane nzara ndomaziya ndikati saka ambuya mimi chokwadi kuti kanzi chokwadi audio yacho ndaita yakanga kuisa mufoni mangu asi ndochokwadi. Ndobva ndati adzimai vanobva adzimai vakauchinisa shuwa murume andikede kunyebera zvaita se aidanana. Ndobva ndati manje inini andinotonga ndega ndika ndiende kuno vatongi ndinoisa nyaya yangu ndokuya kwandaita kunorwara. Wazinzwa mafumo. Dare. Inini hangu ndisingade kupedza nguva ukaona nyaya yasvika mumaoko makadai so inini ndinongoti aiwa madzidzo sori ameno imimi wedare ndimunoziva kuti sori madzidzo anoitambira sei. Apa ndakutongobvuma nyaya nokuti mukadzi akataura kuti sori tainga pamuchanga dai sori chiti munhu anogara muno manyamaropa ndichigara pachingerengere ndaigona kuitambira nonyaya yekuti ndaiti ndiona nenaye ndichandogara zvangu munhu anga asingazivi kuti uyu mudzimai womunhu asi munhu anotoziva kuti uyu andotamba nemukadzi wake ndii zvireva kuti zvanga zvisiri zvekuti imistake ndekutopurana kuti apa nguva ine ndanaita izvi andike ndatsvaga uyu asi wandi kutsvaga uyu ndokungoti ndimupusise chete ndiyezoenda kutora mukadzi wake. Saka zvino zvinorwadza vadare kuti tizongonzi inini haura tisori panonesa kutambirana wanga uchidei
Anofana kundibhadhara. Zvako watonge manje kuti chaija sei saka taya naye kuno. Taura kare ndoona kuti zvinoita kana taura kuti ndazvikati tibvatamuudza kauri batamuudza Anofana kundipa mupe 5. mupe 5 wazvinzwa andina mupe 5 ndotobvunza kwamuri kadare kuti nini mukwanisa ngani andotonzwa kwamuri dare kuti nini aiwa wendo uchitipindura uyati mupe 5 uzokwanisa ndokwanisa ngani ndokwanisa 2 ukwanisa 2 andikwanisa 2 mukadzi handisikita naye mafoni kwatezva ndikatoroora kuti handisi mukwasha kuti vangazoita zvekutsvaga saka mari yangu inondidzima ndozonzi mombe 2 nekuti atora mudzimai wangu. zvakanaka ngatichaisa kuti vanozotaura kuti mutokwasho nenge wakamira seidai mukadzi uya munonzana mai tari zita munogara mudzinge village tudze nyaya yari yakati sei mati chikomba changu taidanana saka pamukadzi wakazowana yaibata mameseji ataikanira kusvika pakuzouya kumba turunda pamubhindu redu pachinzi ndawanikwa ndine chikomba changu kubhindura tikazobvunza ndikabva inoshedza murume wangu akamushedza mukadzi wakagapapura shuga mukadzi uya mudanana nemukadzi wenyu murume wangu andanana nemukadzi wenyu ndabvuma murume wangu taishuga nezvaitika Mune vana vangani mimba ndechi yapatibara yemuzvaro mudzi wako ndo waina kusvika pano vakachingera waine mota sisi wakwangu right, wewe uchikuda hapo panza nyanga yape masi unwa mambo mwenye utaini wanga mtasuita zvakanaka izini nawe kana asununguka ari kuti mwedzi wake mwedzi uno ndio mwedzi wake wokuti kana asununguka ukazana kuda kukunozvo asi ndoda kutaura ndabvunza panapa vatongi vanga vachitonga vachitaura kuti wabvunza mubvunzo wekuti mukamira vana vangani nokusha vazi pane vana 4 ndizvozvo mimba yechi5 saka mimba yanhasi ndeyani ndikatozvikawanda nokuti vanenge vanga vakatindogara kusheri ndichikumbotaura nini zvaunoita izvo zvakaipa vana 4 upenyu hwese panenge pari panhaka yako pana upenyu hwese kwaugara udze munyina wako kuti zvanzi navanhu vakasichupeti yomunhu kana asununga ndopaunoudza musoro wake asi ndomuda kana asununga apatombomira kuti asununge bp uda ku asi ari ropa handitombaudza nokuti ndoita kuuya apo neapo ndozi ndakarowa kushinga asi wanzwa zvataura ndazvinzwa munogara distance yakaita sei iwenewe Atil village 1. dzimba dzako ndikuda kuti nyanga kuri village 1 pano makilometers akadi pane 100 meters here kuti pakamira sei
500 meters. Okay. Saka unotoonekwa kuti apo wabuda pamba pako dasi. Muno shamwari wakadini uyu? Maita sokuita sei mukurarama kwenyu? Foja yake gono ndingatengesa izi. So foja ndiwakatengesa foja yake. Munototamba mesi? Zvikatunyanya tatamba tese. Anoyopa pako nguva yaanoda kuchikurukura. Chiwoche kuchikurukura. Iye ndiye achaudza vanhu kuti mbeu dzopamba makonzo. Unogara naye padhuze unodasara kumubhadhara rini? Utaura newe? Utasada kumubhadhara rini? Kumubhadhara rini? Pari zvino zvindiri mombe mbiri. Uri kutamba shamwari? Ndati utasada kumubhadhara rini? Bozi maitamba mesa peushinda kurwakere kumukadzi wake. Ndoda kumubhadhara rini? Ndati pari zvino zvindiri mombe mbiri. Pari zvino ndazvinzwa but iwe wakaita nokuda. Pane munhu paanokushedzera pamusoro ndakaenda kuwedzera nomunhu. Handizivi mimi nedare kuti munondipa mukana. Ndinoda kuti ukumidze kubhadhara. Kuti mutambidzane zvakanaka. Zvese ndozvigachira. Ndio zvandoda kuita kuti ukama hwenyu huenderere mberi. Ndautonzwa kwangu. Uri kubhadhara rini kana panguva? Ndida kunzwa nguva yamukundi. Mombe mudare munoenda $300. Wazvinzwa? Mombe dzandiri kuchaja panapa ndotasira kuti unofanira kudzibhadhara kana mangwana. Kuita kuti ukama hwenyu huenderere mberi. Uyo asakutemeni udeko. Gara pasi. Watoda mupenganiwe? Kana msikade zvomunoenda imba kweimba zvizwa? Kwako. Unobhadhara mbe 4. 4 times 3. Mukadzi mamona anomimba. Ana vanomboratidza kuti anorwara. Aitora ano mukadzi akasimba akatokwana. Achita kende munai. Eno unoza kunyenga pachikomba ndokukupara. Nenda masaira yese. Iye pakita masaira sana kachikuparadza yachitota apa vari kuita se vari kugona but mukutodistura mushawani. Ndoda kuti kana mukange maseka ina handiseke mune mukaseka munyarara. Mukaseka munyarara nokudzinga imu. Uri kubhadhara rini? 4 times 3 1.2. Nditaurire zvinhu dzemapurisa vangu noti ende imwe nyaya ndoda kubhadharisa mudare muno $200. Yangu mambo chikonzero munogara padhuze pamwe chete wakazviitire. Ende pakuzvawa kwomwana yangu mambo pari zvinotangarire vana mombe mbiri dziripo dzemari mbiri ndozvitsvaka. Dzimwe dzacho unobhadhara rini? Ndiri kubhadhara nemari. Rini? Kana uchienda unoswipe mari hainetse kunotora kubank kana nhasi pa-ATM ukaenda kunotora mari. Akusvika Friday. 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 Kuseni uya kuFriday pamombe 2 dzacho. Kwete kuti mombe tinorwara uya arware. Pamombe 2 dzacho zvisinganetse. Ndo zvipi zvisinganetse? Uya nombe dzacho mangwana ndinomusana. Saka masoni yakandiwandira. Kizitaru. Mshedza yangu. Friday kuseni. Uya nombe dzacho wazinzwa. 2 dzacho dzasara. Imari yandokuya nayo. Iyoyo mari iyo $600. Nyora nyamutu nyora Friday kuseni deadline Friday ndo varubhadhara kuseni. Ari kupinda akumidzeka wewe. Unyenge futi iwe. Iwe. Kuseni nhasi. Mombe dzako dzogara kureferi. Nyakuchena mangwana. Kuseni mangwana useni umukira unakidzwa mombe 2 pau. Iwe bwa tekesa mombe umbatsengetwa. Wazvinzwa? Tukuira. Unobhadhara mudare munhu 150 yokusanzwa kunyenga padhuze. Ukadikenda kuroira kurefu. Uneyari nemari yamambo 150. Apa ndinoya Friday papo ndokudzeni. Inonosaina simuka. Zvino chokutaura. Taura.
kuti ndifambe kudai ndawesta mari yangu. Iwe uyaunzwe zvauya. Muza agara pabhenji rakanaka. Mari yangu yandawesta. Ndifambisa kuti ndifambire nyaya idzi. Kusvika nhasi. Ndinoda kuti ndidzore mari. Imari $100. $100 azopanda $, anokupa $60. Nonosaida. Tapedza.